Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani.
ndoita sei varume wondiudzeiwo kwakaenda vamwe wondiudzeiwo kwakaenda vamwe yawo munin'ina waparara uyu mai yawo munin'ina waparara uyu yawo ndoita sei ya baba ndinaine yawo varumewo wondiudzeiwo mushawaramba uyu wondiudzeiwo ana tateguru yawo ndoita sei oyewo oyere wonde zvichapera chete afa azorora vachatevera vamwe oyere ndeya oyere ndeya ndoita sei Such a noise was Pamsoro vasukuru pamsoro ndinofunga tose tiri pano tiri kuziva kuti sekuru vachigere kuvapo kuchema kushayikirwa kwavakaitwa nemunin'ina wavo ndiye ane foto ratenderera muchitaridzwa nhaika saka ngativepoi kuchema pamwe chete nasekuru handiti vazukuru zvisinei kana tiripo kusangana nenguva yakadai inguva inorwadza kune munhu wese anoziva sekuru panguva ino ndinofunga kuti munhu wese ari kurwadzwa naika panguva imwe cheteyo tiripo kuda kubatsirwa saka ngativei nekupfekwa nemweya wekuziva kuti tiri pakuchema ndiri kutaura mashoko aya ndichitaurira kune vauya vari nechinangwa chekuda kubatsirwa mungadai muchinzwa kunonokerwa shingai handiti tiripo kupukutana misodzi natateguru vedu zvishoma nezvishoma misodzi tikaipukuta yakaoma pfungwa dzavo dzakavaraidzika nyama yavo inokwanisa kudi kupinda mumatare mweya wobata pavari vanobatsirwa vobatsirwa vanoyambuka voyambuka naika vazukuru ndinotenda zvikuru ndichakumbirisa kuti munzvimbo dzedu dzatigeremo mungatigarei takadaro kana zvichibudirira kuti vanhu muri kukwanisa kubatsirwa nhasi ndinodzoka neannouncement ndoannounsa kuti vanhu muri kukwanisa kupfuurira mberi kubatsirwa pazuva ranhasi kana zvisiri kukwanisika ndinouya zvekare neannouncement handitika asi ngatingovai neushingi ngatingovai netariro tose tariro yekunyaradzana naika vazukuru zvakanaka ngatibate hedu takabata semubatiro watakaita iwoyo kusvikira ndichadzoka zvekare neannouncement rega ndimbotevera homwe yatateguru kuseri toona kuti zvinokodzera here sezvo vairedza misodzi pamberi penyu mese makatarisa kuchema munin'ina wavo wava kutaridzai
Saka kana nyama yavo yakatambanuka ndichadzoka ndokuudzai kuti basa riri kupfuurira mberi pazuva ranhasi. Kana nyama yavo isina kutambanuka kuti tiise mumatare ndichadzoka zvekare neannouncement. Mazvinzwa vazukuru? Ndatenda ngatingoisai chipo chemhururu nemirezi. Zvakanaka vana gonyambira munotandara henyu muchiridza mbira dzenyu pasi pasi muchiimba zvisina ruzha. Nhaika vazukuru, ndatenda zvikuru. Newsbeat TV. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.
panguva ino handizivi kana pane kana mufundisi kana ani zvake akazotipa mashoko ekunyaradzana. Pamusoroi ini ndinonzi Trust Dzonya. Ndiri sekuru womukomana muzukuru mwana wehanzvadzi yangu. Tese tinotenderana vaishanda naRoyd nehama dzose dzaRoyd. Tinotenderana kuti Royd anga ari munhu akaita sei. Royd aitadzirana nemunhu mukufara. Royd hapana munhu waaituka, hapana munhu waaitadzira. Royd anga ari munhu aifara nemunhu wese. Zvino nguva inoi yatasvika inoi inguva yakaoma. Tese inzira yedu tese kuti tipinde kumukati. Nguva ndo inosiyana chete. Mwari anotanha ruva rake zvakafanana semi. Makajara mudomasi wenyu kugadheni, munomira kumudomasi iwo uite zvibereko. Kana waita zvibereko munotanha zvibereko muchiendesa kumaketi. Saka isusu vanhu panyika pano papa tiri muchero yaMwari, takadyarwa pasi pano. Kana nguva yakwana Mwari anotitanha sezvibereko. Mwari anotitanha sezvibereko. Saka tiri kuti isusu panyika pano hatina kurasikirwa naRoyd. Royd atanhwa naMwari akamusika. Mwari anoita kuti munhu panyika pano aberekwe nababa naamai, asi ari iye mupi weupenyu neanosika. Tinotenda pamusoroi tokukumbira runyararo. Tinotenda makaramba muchitaura tichakubvisai panze chinyarara. Tokubvisai panze mozoya muchiona muzukuru wenyu tapedza kutaura. Ndiregerereiwo. Saka nguva ino yatiri inoi Royd ari kuenda kunochemerwa kumusha inofara. Munhu chinonzi kuchema, kuti kuchema kuita sei. Patinosvika pakadai swapa, nyangwe taifara nemumwe wedu, pane patinofana kusvika kusvima misodzi yemoyo, kwete inoonekwa nevanhu. Saka nandiri pakuti panguva inoi tisingadye nguva yakawanda, Royd ari kuenda kunochemerwa kumusha kuMount Darwin kudanda. Ndokwari kuenda kunoradzikwa. Saka kune hama neshamwari dzose, pane bhazi riripo richatakura vanhu kubva papi, ratobva vamwe vatakura kubva kuMufakosi. Saka kubva pano richatora vamwe vanhu richienda navo kuMount Darwin. Tinopedzisa basa rakatangwa nemadzikoma acho. Nditenderei mondiregererawo. Royd ari apo anoberekwa nababa naamai. Royd ari apa mukurarama kwake kuzosvika kuti ashaye ari muno muHarare. Kune muzukuru wangu ari apa mukoma wacho anonzi Gift Muzanini. Akabata basa vanovaziva ndisekuru Tasho. Akabata basa rekuti inini saamai yokubereka, basa rakabatwa nemukoma wacho, handigoni kuti ndingamutende nini. Royd achitatsaona muna January kusvika izviri so anga angori muchipatara. Mukoma wacho nagogo Tasho vari apa vakabata basa vanhu vaMwari.
kuti Lloyd azosvika kuti siya, asi changa chisiri chido chemukoma wacho namebro wacho varapa naamai vacho kubereka vange vachiti imhodzi yangu yandikabereka kudai ararama kusvika narero. Saka tinotenda munguva inoyi hatina mashoko akawanda. Mashoko andingade kuzarira nawo ndeyokuti handi tose tinoviga Lloyd kumusha. Ndataura ndichiti kuda kwaMwari. Vanhu vese munoziva here kuti kana tiri pano tinogona kufunga kuti kurarama kuda kwedu. Togona kufunga kuti ameno Lloyd isu tinotenda sekuru vacho mukoma wacho anotenda munhu ararame pasi pano. Tingaverenge mabhuku amuri kuona, asi munhu ini nhangu ndinotenda kuti munhu anochengetwa nemudzimu yake naMwari. Mwari akasika vanhu panyika pano nemudzimu yawo. Saka Lloyd airarama pasi pano achichengetwa naMwari nemudzimu yake. Asi nguva nemwaka zvinokwanira kusvika Lloyd atorwa nani, tose ngatitendera kuti ruva ratanhwa raenda kupi, kwakasikwa mweya yedu. Saka ndinotenda vabereki tove nerunyararo. Tichasumuka kana pasina vamwe ndichati
Kana akakubaya muka. Muka. Yo ujajika. Pamaijika baba itasata kuona abatane mesho. Ange ukama. Ange mtoro. Ayo waisa tunatsisi. Tasota kabeli katoa show marume. Sauti honde muka nitagona kuirwa ndega ere. Totenda. Ati ndo zwadi iwe nichakusaba mbere semnina wangu. Semashaka wakataura. Kana pana akakubaya muka. Kuti nyaya wakataura. Koma muka wewe. Kuti mkomo wangu. Yaremoni. Fuck off. Turamonganeti. Saka isi gati baya vanhu vakubaya hava. Ndatenda. Ndimi kana akakubaya. Koma.
Aye,
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.
box. Horror box. Tishazonana good day. Hanata guda. Hanata guda. Akatangarini kuita basi. Right. Anzi vetimu wakumbira vebhora tanza vakatakura mwedu kuonekedzana naye tore sound pasi pasi zviri boxi chitakuro ka sound kari pasi pasi right ndomo vatimbira zve Jesus idombo Jesus idombo na Fulamira my way that's what I'm going to fulamira my way that's what Sedulukai sedulain. Simuka chito kupinda murodhi mese matonyara
mweya hauzoita zvakanaka. Ipo vari mukuchema nemwoyo muchitambuka. Pamsoroi. Tukumbira ove ukama. Mazitezvara. Vazukuru vakuwasha veukama vese vakoma vaningina hanzvadzi. Waitione pari kuenda hama yedu. Atipambei.
kubaya muka. Muka. Yo ujajika. Pamai jika baba itasata kuona abatane mesho. Ange ukama. Ange mtoro. Ayo waisa tunatsisi. Kasota kabeli katoa show marume. Sauti onde Muka. nichagona kuirwa ndega ere. Totenda. Asi ndozoti iwe nichakuisa pamberi semunina wangu. Semashoko wakataura. Kana pana ukakubaya muka. Kuti nyaya wakataura. Koma muka wewe. Kuti mkomo wangu. Yaremoni. Fuck off. Turamonganeti. Saka isi gachibaya vanhu vakubaya hava. Ndatenda. Ndime kana nacho kubaya. Koma. When
mambaya Aye,
Turangene maro wenyu tataona tsvaira vazosika usiri kwamatsvaira. Ekuti nguwa ndea baba hazaikona kumanikidza nguwa nekuti nguwa hazaikona kumanikidza nguwa nekuti nguwa hazaikona kumanikidza nguwa nekuti nguwa Ekutingua, saikona kumanikiza ngua. Ekutingua, Coba dengerin ya Bapak nih, DJ. Nanti di PV Morango, di PV Masaku.
Don't even next to any. What is this? Chama kupata basimu kwa zishoma. Ati basimu ya zishoma siko kwa mwili. Tani momote, no tani papi. Tani momote. Oyo tani momote. Oyo zini bai, mundi jondi jibabai. Hadi ne momote. Namo Hadichada, Urabeni Hadichada, Kadairo Jama Hadichada, Kanama Nepoi, Gata Mepano, Ayuan, Nonama Seguru Tasriwe, Seguru Taspa, Aye, Nima Kunova Kukomba, Kesinga, Ayuan Seguru, Manasa Baranayaba. Kuya baiwe unoda mukayo kadidi kumpasipano. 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 For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Thank you for tuning into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.